icho kwa muri yeZimbabwe ndinoti kwa Washington marimira kana kuti Bozhongora baba Isabel ndiripo ndiri pana pa muri yeZimbabwe kam zvamuri kuona izvo zvandiri kutaura pana pa izvo tine rombo rakaipa muri yeZimbabwe remwana komana ari mune chimwe chipatara chiri mukati meguta reHarare. Mwana komana ane 18 years dzokuberekwa. Mwana komana uyu ange ari mukati mekurwara gumbo rake richirwadza, but muri yeZimbabwe zviri kurwadza ndezvekuti izvo pane chishamiso chikuru chakaitika chekuti mwana uyu apinda munzvimbo yechipatara akazoonekwa gumbo rake panotsika pabva pagumbo pari pasaidi pasina munhu akamugura. Chinova chishamiso. Makadi yenyu baba? Muri ingada kuziva kuti zvechokwadi ndimi baba vemwana, but mwana ane chishamiso chakaitika chekuti mwana uyu ane makore mangani? Ane 18 years. Ane 18 years. Chokwadi. Ane 18 years. Andidika mwana uyu makakura muchigara naye here kana kuti ane kumwe kwaigara? Aiwa, ndasingagari naye. Masingagari naye? Aigara kumba kwenyu here kana kumba kwomudzimai wenyu? Aigara mudzimai wangu. Nemudzimai makasiyana? Nemudzimai akashayika mudzimai. Mudzimai akashayika. Saka akakura ari kwana tezva ari kwana tsano. Mwana uyu ndiro sokuti pakurwara kwake gombo kuti azopinda muchipatara zvakatanga sei? Mwana uyu aivhima kubva angorohwa neshamu pagumbo. Aivhima? Ndobva angorohwa neshamu pagumbo. Gumbo akarohwa nechepapi? Pazasi peibva. Pazasi peibva andidika? Kadambuka gumbo racho baba. Alright. Zvane nguva yakaita sei arohwa gumbo iri? Ya zvane tongoti 7 months. 7 months. But pane chiratidzo chakasara here saini inoratidza kuti kubva zvakarohwa ndo pakatanga zvino? Ndisatanga kuzvimba papetonika line kacho kuti pakaita ka line kuti parohwa neshamu. Razozvimba kakasingachaoneki ka line kaya. Kasaoneke. Kakasingachaoneki nokuti angara zvimba raita. Tanga rotozvimba ndirika. Zvadaro mwana akabva nenzira ipi kubva kumba kuna tezvara venyu achiuya kumba kwenyu? Tezvara akabva naye kumusha kuchinhori. Vakaenda kuBeatrice. Vazobva naye Beatrice vachitivigira mwana kuApril. Vachiti mwana wenyu arurwara uye mwana wenyu. Alright. Makagamuchidzana reka kuti vakaita zvokungosiya? Vakaita zvokukanda. Vakangoita zvokukanda. Vakakanda ndobva vadzokera? Ndobva vadzokera. Panga pasina imwe hama here yanga iripo? Baba nasvanzi yangu inotengesa mumusika muno. Inotengesa musika? Inotengesa musika. Ndobva vatora mwana? Ndobva vatora mwana kubva musamura. Yaishi. Right, imi muchibva matora mwana ndobva maenda naye kuchipatara? Ndobva naye kuchipatara. Andidika. Ndozviziva kuti kune chimwe chipatara chamakaisa chinova chipatara chihombe chiri mukati meguta reHarare kunova kwatabva nhasi. Kuti tinoona zvakamira sei. Right. Muchipatara mwana ane mazuva mangani? Ane 3 weeks ari muchipatara. Ane 3 weeks ari muchipatara. Pane chishamiso chokuti iko zvinozvi taakuda kuti tizive kuti chakauya sei. Mwana kubva kwakaita pisi yegumbo kana kuti gumbo kwarakaita kuti tisingaradamburwa chii chakaitika? Akagurwa here? Akaiswa pa kunzi anofanira kuoperatwa here? Pisi yegumbo yakadambuka nepapi? Pisi yegumbo yakadambuka netsoka patsoka. Tone nyatsoratidza vanhu baba vari kuona. Patsoka apa simudza yenyu socks ndibhusi yenyu. Apa ndipakadambukira patsoka. Muri kuona kuti yakadambuka nepanapa? Napa. Eti. Yakadambuka napa. Yandirika. Yakadambuka napa. Right. Muri kureva kuti imi gumbo remwana uyu rairwadza uku? Rairwadza uku. Uku andidika. Wakazvimba kusvika apa andidika. Saka gumbo rakazodambuka nepanapa? Kudambuka napa kwachangu. Haana kuzinzwa achitemwa. Haana kuzinzwa achitemwa. Ropa raungwarazana pabhedhi. Saka mangwana makusei ndipo kanogwa pisi. Iyi pisa yacho payakabva iyi. Yakaenda kupi? Yakaonekwa iri paside pembedha. Yakaonekwa iri paside pembedha. Gumbo hachisina pekudzika napo. Hachisina pekudzika napo. Madhokutas vakati chii? Madhokutas anongoti kuona chirwere chiripo chirwere chipi chacho. Andidika. Ade muri yeZimbabwe tinoto Washington marimira mukuzvira muri yeZimbabwe mwana komana ane 18 years apinda muhospital achirwadzwa negumbo apa rekazvimba kudaizo asi akarara akazoonekwa pisi iyi yakabva yaendeswa pasite kuita senge munhu angogurwa chinova chiri chishamiswa ndidika. So madhokutas arikudii? Madhokutas akamutora x-ray. Vakatora x-ray. Hapana chavari kuona. Madhokutas muri yeZimbabwe vakaita x-ray mwana uyu sezvo anga ari muchipatara achirapwa havana chavakaona, havana chavari kutaura chirwere chakaita sei. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndichange ndichizokupai picture yokuti muone zviri kuitika. Baba vamuri yeZimbabwe regai ndikokuudzai vange vari munhu vange vari pane imwe nguva yokuti izvezvizvi vachibva kunguva iyoyo ndobva vakasvika vachiwana dambudziko rekurwara kwemwana havana chokubatsira vari kutokumbira rubatsiro muri yeZimbabwe. Imbofungai muri yeZimbabwe
chigumo chaicho chinotoda kutemwa kana kugurwa kuti chiwanike. But gumbo remwana rakangomuka rakabva pisi yakaiswa pasaiti iye ari pambedha muhospital pakasara mablankets mamwe akatoraswa. Saka dambudziko riripo ndekuti mubvunzo, gumbo iri rakabviswa nani? Gumbo rakadamburwa nani? Chii chakambenge chaitika? Mukatarisa nhoroondo yekumashure, mwana uyu akatanga achienda kunovhima. Ari mukati mekuvhima akangorohwa neshamu, kubva arohwa neshamu akabva adhinda. Pacho pakagurika ipapo ndo pakanga pakadhinda, asi zvaane time. Saka ipo zvino zvimimi pamakasiyirwa mwana uyu achigara kwana tezo ravo ichikwana tsano, vachibva kusiyirai vari mukati mekumota kuti mwana uyu chitorai, vachibva vaenda. Makazovaudza here kuti muchipatara patakaisa mwana akazomuka